Mukomana wekuuraya Emmanuel uyo anonzi Ali alizona pa Facebook uyo anonzi Ali mugoya aripawanted aisa video yake mangwanani achitaura nechiugandeni patazogona kuwana translation ari kuti iye hasi kuregreta kuuraya mukomana uyo anozvideserva for kuputsa musha wake. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Ari kuti hamuchandibata nekuti nini ndatoenda ku Uganda. Anga achitaura senge atosvika ku Uganda kwacho ari kuti haungapindiri mumba mangu wonditorera mudzimai wangu wobva wakanganisa future yevana vangu, then you think kuti you get away with it. Kutsika nemota uye watofa ende inini ndichiripo hamuna zvamunondiita, ndo mashoko ake. Zviri kuratidza kuti mukomana kuUganda hasi kuzomboendako nekuti aripawanted zvakare kuuya kuSouth Africa kwakuri kutiza mhosva dzake. Akasiyauraya assistant commissioner vemapurisa iye nedzimwe shamwari dzake mbiri ndokubva atizira kuno kuSouth Africa. Saka zvekunzi ndayenda Uganda aiwa kuda kungovhiringidza vanhu zvachose. Mukomana uyu aita zvepolitics zvakanyanyisa nekuti pane paakatoti aenda kundo register kuti agogona kurepresenta vanhu vekuUganda muSouth Africa. So pama associations avo ndiye anga representative wevanhu vekuUganda. Ukabvunzisisa vanhu vekuUganda vanogona kuva vachitoziva kuti mukomana ari nechepapi. Chakanaka nenyaya dzekuuraya vanhu idzi, yes zvinorwadza for now, asi mhosva hairovi. Manu vamwe vanobhilivha kuti anozvirwira, asi tiri kungoti chero Mwari chaiye hafari panoteuka ropa remunhu. Remember guys, ropa romunhu rakangoiswa mumunhu naMwari. Upenyu ndiMwari vanopa, zvekuzoteura ropa izvi Mwari havafari nazvo. Ngozi yacho yakaoma ichateera kubva kuna sisi vaya kuvana vake, naye wacho haagoni kuzowana peace zvachose. Musikana uyu anga achiratidza kuti munhu anga ari very happily married. Pamapost ese alizona anoratidza kuti anga ari devoted so much kumdzimai wake. Happy birthday the love of my life, happy anniversary the love of my life. Pane paanga akatoita kurara mukati mema 200 rand achiti zvone mari iyi ndeyekuitira mudzimai wangu, baby shower yemwana wedu wechipiri. Musikana anga asingadyi chinovava, anga agere namaviri, asi kungoti munhu haagutsikani kana wada kamabva kure iwaya chibva watoisa moyo wako pazviri. Dambudziko nderekuti mukati mune chidokwa chekuda kutaura chishona neumwe wako, muchidanana muchiudzana kuti ndokuda izve kuzonzi I love you kana kuti zvezvisachabudi zvakanaka. Ndo zvinozoita kuti munhu abve ada kudzoka kuvakomana vekuZimbabwe asi iye agere zvakanaka nomurume wake. Taona kuti Emmanuel mukomana anga akaungana zvakanaka, akavakwa nenzira iri pamusoro kudarika alizona uyu, but sisi ava zvavaita hazvina kunaka. Vaurayisa mwana wevaridzi, vapedza ipapo havadi kukooparata kuti justice iwanikwe. So guys, ndo zviripo so far. Mukomana aita video rake akati iye ndabuda ndaenda kuUganda. VeUganda vari kuti it is not possible nekuti kunoku aripawanted. Vanenge vangosangana naye mastreets musambotya kutaura kuti ndiye nekuti kuUganda chaiko hana kuenda. Maybe aenda kuCape Town kana kune dzimwe nzvimbo. Do leave your comments on what you think about nyaya yedu.